soy ganar pwede kana tete babira subiza changu ne izo naye wabona matara rumenda kuseru mono gadira basera ndemo gatije basera ndemo no wadza machira basera badire tofana tofana ngori gatije basera kare nisikala kachira tuboita ndizo naye dateni
I'm
ngatigare pasi nai ndakati Saturday gaiga tine chikaraka chate chitazabira naika toya padhuze tobvisa ngowani ndo yeti naika chiri asati asvika saka mukwere uyatondotitulira tora rusero rwepamusoro poenda unge wakatarira zvakanaka chienda unogarapo unge wakatarira chikaranga chako wakatarira ekani kana omavava titende kumhuri kwamanyamasvisa nezvamunotiitira mavave timwe pakumwapa tisitambidzana zvikomo zvepede zvitambidzana zvemhute pasava nekupokotenana roti dzivhurike idzo varwere vapone vese vane matambudziko avainawo pano auya kwamuri nyamasvisa kuti vakwanise kubatsirikana vapwere ayo tinoatenda tichisi maoko manje ayo tinoakanda pamwe chete tine zvikutirano zvatinenge zvichiita pamashoko pamazuva apa ekani nyamasvisva vese vari pano ana chihera vanodikira vacho zvinge zvakatambanuka pakutambanuka kwenzira tinetenda hatina hedu akawanda asi mazhinji munoita kamudze mudze nekuwanda kwetsaka dzedu tatenda aiwa kachaparura kandowesawira chitanga kakuzumbura kakari chikaranga ichi tonzwa kuti aiwaka vanzi aitumbura hasi aneija wegana nepo vamwe wakabaina tona ngoputa usipambira kwari padhuze newe zvikomo zvepede zvidhambidzana zvemhute right tauda kuchidaiso twatunga kuti kacha sehama dzemukadzi nai imwe hari ichasumuka iende kugarira paseri apo ndizvonaika mongopasana zvachireva pakati pachitavara pachizezuru mongopaswa akaenane ko uyu mukomana ari kutamba chaizvo pambira vanani tora muite mubatsiro naika
kana tichiti nguva zuva reSaturday ratoedza makwiringindo kana kuti ratoedza chivanhu chikaledzo chedu arika ufanange kana paine vane machira avo munouya musvika muchitamba muzvivhenekewa kuti ndizvo here kana kuti aiwa penango chikono titarisa nekunoona kuratidza kuti hatina shanje hatina jera asi ndizvonaika ane chake chaainacho katurikwa kana aida kusumudzirwa anosumudzirwa hosho kana nengoma kana dzaakuridzwa apa ground up vaya vanenge vane machira ndakaida kuti mugone kutamba vanenge vaida kusumudzirwa kududzira kana vekumvura vane machembere vane zvikaranga zvese ndinogadzira futi panapa mazuva aya atinge tichitaura kusaturday nesaturday ega ega vane zvikaranga tei tichigadzira tichiridzirana ngoma pano tichipaswa tichiona tichironge vanoda kusumudzira vanoda kugadzirwa tichigadzira 9 muri une mhetero ya asi mabanzwa uyo ane teura anosvika naye ngaende kuseri chaiko ngaigadzirwe paseri apo mumboimwa tine 10 minutes dzekumwa tombofavisa pahuro tozongoridza hedu dzitatu toona kuti tingaite sei nai bala ari kupi ino yangu yekumwa makapu ngaende kana pamberi apo ipai vanhu wawa tombomwa makapu
Oh,
Hey!
Thank you.
tipinde tipinde tira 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 tipinde tipinde tira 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 tipinde tipinde tira tira wanyara tira tira tipinde tipinde tira tira wabadwa wanyara tira tira tipinde tipinde tira tira dipinde tipinde tira tira dipinde dipinde tipinde tira tira tipinde tira tira wabadwa wanyara tira tira tipinde tipinde tira tira wabadwa wanyara tira tira tipinde tipinde tira tira wabadwa wanyara tira tira tipinde tipinde tira tira dipinde wabadwa wachemayo wabadwa wachema wabadwa wanyara wabadwa waruza Mawako! Ona ndiani wale ambuzawe nindingwe wale ambuza nindingwe ndiani wale ambuzawe nindingwe wale ambuza nindingwe yambuza mwana ure nindingwe wale ambuza nindingwe yambuza mwana mroi nindingwe wale ambuza nindingwe yambuza mwana mashu nindingwe wale ambuza nindingwe ndiani wale ambuzawe udamaza mwana wandira ponyigo udamaza mwana wandira po udamaza mwana wandira ponyigo udamaza mwana wandira ponyo udamaza mwana wandira po udamaza mwana wandira ponyigo Mururu nemirizo Basamuni kwarabashi. Mangwanani vazukuru vangu vamwe vaeni vasvika nhasi ndinoti makadii vazukuru. Ana baridani babanja. Wakadii kumisha kwa mabva. Ndinotenda vazukuru zvakanaka. Siku ra rero igaro ziva vazukuru kuti zuva ranhasi aba rero ndabwerera vanhu vanja. tarirai muone nhasi uno ndaita zvekubuda pano panze handisi mumatare muimba iyo. Ndifuna tese tipesane refridate. Ndinoda kuti tose tikwanise kunatsoonana kwazvo kwazvo. Rero siku ra kufasa. Nhasi izuva rebembera rebira. Maona rabashi wandakandoda. Maona here vazukuru pane mukomana wandaturika chanza chetsvimbo yangu pamusoro pake. Mamuona here mukomana? Aba imwe rabashi munyima mashi. Vazukuru vasekuru
zvanzi inda muchita moyo wakaipa kunyima zvakadaro. Ine ndachokotata ko kana mazi kana zvumowa tingoyangana zvirishe nawe kana kupasa mowa anati machoka kunja tupasere mvura tengeteka. Tateguru kubva kusvika kwaita tikafika pamui timira kupasiwa nawe imwe majaga kwaita tateguru hamuna kana kuvapawo mvura kana doro zvaro semuyeni akutsikai. Sei munodaro, sei munotsika nehunhu. Tateguru zvavanogara kudzidzisa tsika nehunhu kuti chero muyeni akasvika anopiwawo mvura nezvamuri kudya komanyimirewo tateguru asi moda kuti vadzokerere. Kana mumama pakuyamba ine ndanabwera kare nachikuona mapasana kana komwe mwamboipasa kana doro nechikaranga ramanwa mega panapa apa hanzi ndainge ndirapo ndamirapo ndichikuonai chero homwe yatateguru tasvumai pawo here mwamboipasa doro nechikaranga chava ari pano kochi kunyima chaiko patinoita kumakorekoro. iye mwenekeshero wa mambo nawe kana kupasiwa angati muno mama angati muno mezamata basi kana chimwe chemezamata basi mwene wemhamba anova ndiye mwene wechikaranga chamakaunganira panapa mamunyimawo penanga ine tasunganyima asi nkhongo mayima tangoranyi hanzi inini hangu tateguru tasve zvaiita kuti mundinyime nekuti ndange ndisiripo pamuri ko homwe yangu mainyima odoro sei munodaro vazukuru mazorovera makujairira kupusa manje makurasa hunhu handitika ndizvo makurasa hunhu ndokurasa hunhu ngao gonai kuchengetedza chivanhu chedu kana ndapita kutaritana nangani zvakanaka ndisati ndafambira mberi nenhaurwa yangu vazukuru kani anu yandakuuzaniya kuti inafuna kundiyangana bwerani paYouTube ndine nhau yandiri kuda kudzokorora kutaura nemi kwamuri vazukuru vangu kuti pane ani naani anondida kuti ndimubatsire ini satateguru tasvu ndiri kudzokorora kukuzivisai kuti nditsvakei paYouTube ndo pandinowanikwa. Umva fara manzwa here vazukuru mose muyangana pakanzi TV tasvu paYouTube kana pane vanoda kubatsirwa natateguru tasvu musina ruzivo munovatsvaka paYouTube pakanzi sekuru tasvu panango padanemba Robert pane news zinews pamwe pamunokwanisa kuwana tateguru tasvu munovawana pana Robert Tapfumane zinews paYouTube ipapo. Ngumva fara manzwa here vazukuru zviya dzanu dzamafacebook dafunga tsopano hanzi zviya zvamaisimboziva kumashure kuti makada kutsvaka tateguru tasvu munovawana paFacebook hanzi nasekuru aiwa Facebook iye hatichina takaivhara daifunga mamva hanzi Facebook ndakaivhara manzwa here vazukuru ukamba uchirana na muntu achira kuti ife ndifana tasvu paFacebook muntu iyo muzire kuti mbolya mako mmangeni hanzi nasekuru tasvu hanzi nasekuru tasvu musakunidze kuridza kumumeterwa kane kuombera maoko tisati taturikira inini nekuti ndinotaura nasekuru nemusati mazvinza hanzi nasekuru tasvu makaona paYouTube paine munhu anozviti ndisekuru tasvu paYouTube ipapo achiti vazukuru ndinokubatsirai pari paFacebook achizviti ndinonzi sekuru tasvu paFacebook hanzi inhema munhu iyeye edzai nepamunogona kuti mumubate mumusungise imbavha paFacebook hapachina sekuru tasvu zvinhu zvikutabira kunoteri tateguru asara anopoto kwedu tinoti chimhundu muswe wakadimurwa makamboona imbwa ino chimuswe chidiki ka haije pano dzimwe nda kuja yega tesina kudimurwa nevajana vamwe kunyima pasani muwana wamamwa hanzi vanhu mupiwe doro iro munwe doro nhaika vazukuru tanga tiri kukurukura nhau yekuti sekuru tasvu havachawanikwa paFacebook zviya zvazvingiringiri kana mukafana kunitenga panonitengeni vane mafoni anoda kutorawo sekuru tasvu mavhidhiyo kana mafoto hanzi sununguka henyu kutorai tikuone kuti muzvika kuponi tokuonai kuti makazvitora munozviisa kupi sekuru tasvu vacho havachawanika paFacebook vakuti kwete ndafunga Facebook vakaivhara nekuti ine mbavha dzekubira vazukuru vasekuru tasvu vachinyeba kuti ndavana sekuru tasvu kana mukatonitenga muchiuzana kuti ine ndafunga Facebook dzabwino hanzi kana makatonditora mafoto yangu moudzana kuti sekuru tasvu vakavhara Facebook
hanzi hazvina chakaipa. ndafunga Facebook sekuru Tashu vakavhara havachina Facebook, vakuwanikwa paYouTube bedzi. mukumbavhara Mazvinzwa here vazukuru? Sekuru Tashu vakuwanikwa paYouTube bedzi, Facebook yakavharwa.